Chimbo inoenda kuMalawi nekudzoka. Transport iyo inotakura vanhu vazhinji. Ini ndinonzi Weston Chikwasa. Tiri muno muvillage rekwa Zambara village. Riri under Chief Makope, ward yedu ward 6. Tisu takakoka sekuru ava vanonzi sekuru katipoti kuti vauye vatibatsire mumusha munomu. Tine matambudziko akawanda atiri kusangana nawo mumusha muno. Kusaroorwa kwevana, vana vasikana, kubirwa kwezvirimwa zvedu zvatinorima, vamwe vanetsvera vari kutora zvirimwa izvozvo tichishanda hapana chatiri kuburisa chatiri kuwana. Kune vamwe vane Gondwa vari kupota vachirara nemadzimai edu usiku kana vana vavo pakati peusiku. Kune vamwe vane zvidhoma chaizvo kuroya vanhu kana wangovengana naye oita uroyi. Kune vamwe vane nyanga chaidzo dziri kufamba dzichirova vanhu. Saka takataura namambo, ndobva tapa chemo kuna mambo, ndobva takumbira kuna mambo kuti mambo matitsvagirawo mubatsiri. Mambo ndokutsvagwa wakaita sekuru vanonzi sekuru katipota, ndokuya kwavakaita musha muno. Saka ndokushanda kwari kuti vatibatsire matambudziko iwayo atiri kusangana nawo pari zvino. Ndazwa muchitaura matambudziko kuti amataura matambudziko amataura. Nechokwadi. Kazhinji munhu anozoudzwa nzi kune dambudziko rakadai. Imimi makamaziva sei matambudziko? Ndizonomapira kuna matambudziko atakaona through magariro edu nekuona kuti tinoshanda muno muzuva nezuva. Pamwe tinorima, pamwe tinoita sei, but kuti uwane pundutso inobuda ipapo hapana chinenge chibuda. Isi tichishanda siku nesikati tichisenza nesimba. Vana vedu vasikana vakazara munomu. Kuti varoorwo vaite dzimba zvakanaka vachibvisirwa mari hapana. Kuroyiwa chaiko usiku, unogona kumuka wakaneta zvokuti kana kushanda basa chaiko haukwanisi kana kushanda basa, unongochishandiswa usiku. Toita nyanga chaidzo dzokuti pamwe wangotaudza nemunhu pamwe mapopotedzana, unoyoroherwa mwana usiku, unoona mwana haachataura pakati peusiku. Saka ndo matambudziko iwayo nezvishiri zviri kurova vanhu muno. Saka ndo matambudziko iwayo akatipa kuti zvanyanya tikaramba tikangonyarara matambudziko edu apere. Ndokupa chichemo kuna mambo. Mambo ndokuti zvakanakai mambo Makope, ndokuti mambo ndewe musha medu muno Mazambara. Ndochirega ndikutsvagirei sekuru katipoti. Ndokutsvagwa takaita sekuru katipoti kuti vauye musha muno. Ndiri kufamba nasekuru Miranzi kana kuti sekuru tipoti tichiita basa rekuchenesa mavillage kana kuti mafarms. Saka tinoshanda, tina mambo mukati, tine mupurisa wamambo watinaye watiri kushanda naye. Pane zvese zvatiri kuita, iye ndiye anopa uchapupu kuna mambo. Zvese zvinenge zvichiitika ipapo anenge achinyora pasi, nevanenge vachibatwa vacho vese vanenge vachinyorwa pasi. Saka tine vanhu vanouya kuzotitora kwatinenge tiri. Tikapinda mumusha tinovakisa rinonzi Zumba. Kana tavakisa Zumba kureva kuti Zumba iroro ndo panenge pachivheterwa vanhu vese ipapo. Musha wega wega ndo pavanenge vachivheterwa. Munhu akabatwa kuti ane zvakaipa, tinokwanisa kuenda naye kumba kwake kuburikidza nekomiti yemusha inenge yakatungamira basa iroro. Toenda sekuru otituma kuti endai munotora zvinhu pakati kana endai munobata zvinhu zviri pakati. Tinotoenda ipapo, ivo varidzi vepamusha ndo vatinotungamidza. Then kana tichinge tasvika pamusha iwoyo tinobvisa mbatya dzese. Vanhu vose chavoona kuti hatina chatinacho, tozotora mucheka, tokasva mucheka kana kuti tosunga mucheka, totanga kuita basa. Nyangwe zvine zvinenge zviri pamba tinokwanisa kubata. Kana kuti
munhu anogona kuuya nebhegi rake kana paari ipapo. Sekuru vanongotora miti yavanongomugeza munhu, ugeza maoko, mumukwiza pasi petsoka ogara apa, toridza pito. Kana tichinge taridza pito iyoyo, zvinhu zvinenge zviri kumba kwake zvinokwanisa kuuya kuzopinda muhembe yake anenge akapfeka panguva iyoyo, zvobva zvabatwa. Ndo mashandiro atinoita iwayo. Taita meeting sise committee, ndiri mu village committee. Taita meeting na sabhuku wedu. Ndobva tashedzera vanhu vemusha muno vese. Ndobva wauya, ndobva tataurirana, ndobva tawirirana. Ndobva takazosimudza chichemo ichi chichienda kuna mambo. Zino vane mazino Vinobisa. Vanobvisa mazino sekuru Nemanja yangu. Nemaoko yavo. Vachirapa iwewe. Vachirapa iwewe. Kunyange muri angani. Nyangwe muri vangani. Yetiyanani. Yetiyanane pano. Sekurewa kwandakaita. Sekurewa kwandakaita. Hakuna chawinacho. Hakuna ichokwadi unenge usina. Asi uya upone. Ndo zvakataurwa nateguru izvozvo. Teguru. Ndizvozvo muri kuona teguru. Vana vacho Vakada kuti vaone. Varikuda kuti vaone. Vambota one. Ava vana. Anza musati maona. Vakaone. Amai vaonga vapinde nevana teguru. Ndo vana vanga vachirova chaonekwa saka ndozotanga kukwei. Ndopindawo. Vazukuru vangu. Izvi zvakabvawo kwazvakabva izvi. Sekuru vati tiende kunotora. Ndopindawo here vazukuru vangu. Sekuru vakati tiende kunotora izvi. Takanozvitora kwatakanozvitora uku. Yakanzi tsvimbo iyi inoenda kuMalawi nekudzoka. Itransport iyo inotakura vanhu vazhinji. Homo. Teguru. Imba Duma tasangana. Anzimbai Duma tasangana. Duma tasangana. Duma tasangana. Tasangana Duma tasangana. Tasangana Duma Anzi maskara seiko. Anzi baba hamba uko. Vakalewa naye mari mwezuro. Ndakati ndauya kuzopinga nzvimbo. Ndakati ndauya kuzopinga nzvimbo. Dedza ripenye. Dedza ripenye. Mvura inaye. Mvura inaye. Tirime tije tigute. Pasina mhaka. Kana kuponda mumwe. Ndiribe kudaro. Andina kudaro. Ndikaenda kuzofumura. Ndikati ndauya kuzofumura. Zvichabuda pachena. Zvichabuda pachena. Zvichabuda pachena. Zvichabuda pachena. Zvigobuda pachena. Zvigobuda pachena. Ndakadaro ini. Ndakadaro ini. Wati wamboneiko. Wati wamboneiko. Uchaiona nyoka hombe. Uchaiona nyoka hombe. Mumba mako. Mumba mako. Ukutaura zvingani. Ukutaura zvinganiko. Wamboonei. Wamboonei. Mwana wamilanzi. Mwana wamilanzi. Pamba kure.
Musanyeperane. Anzi musanyeperane. Andienzele pano. Abaenzele pano. Mbuya wako alipo pano. Mbuya wako alipo pano. Umuvunze. Muvunze. Kuti akale anenzera kupi. Kuti akale anenzera kupi. Nobata pangu pa mtumbo. Ndipane tumiwa kuenda. Anzi pano tumiwa kuenda. Mkalanga wangu. Mkalanga wao. Usandichikire. Usawachikire. Mulibona hombarume. Mulibona hombarume. Mulikuiona. Anzi mulikuiona. Ndakalewa ke. Ndakalewa kai. Usasunge manja. Anzi usasunge manja. Sabireke mako. Amai milaiza kanaka usawachikire. Usasunge manja. Chaguru. Zizo. Nai mwanangu. Nai mwanangu. Usoita here. Anzi zinoita here. Kupondewa. Kupondewa. Ni mwana wako. Ni mwana wako. Zinoita. Zinoita. Anzi zinoita here kupondewa ni mwana wenyu. Anzi azite. Nai mwanangu. Nai mwanangu. Zinoita here. Anzi zinoita here. Musha wangu. Musha wangu. Ufumuke. Ufumuke. Anzi pete. Nai mwanangu. Teguru. Ndovunza. Vunzai. Unoda magarikwa. Anzi munoda magarikwa. Anzi ndo akutoda magarikwa. Unoda kuchena. Anzi wari kutoda kuchena hungu. Unoda kuregererwa. Anzi vanoda kuregerwa inde. Ndofumura. Anzi fumura ite guru. Zvimire zvakanaka. Icho kwadi. Muisire manja mudenga. Anzi waisire manja mudenga. Ini ndakusimuka. Ini ndakusimuka. Ndinorerusa. Ndinorerusa. Kupukuta misodzi. Kupukuta misodzi. Kune vanoda. Kune vanoda. Kuna usingade. Kana usingade. Kara nayo kwenye kwenya yako. Kara ne kwenya rako. Uchakara nayo inda kwenya. Uchakara nayo inda kwenya yako yoyo. Pachinena ipapo. Ishakara yakaguruma. Ishakara yakaguruma. Pakati pa mafuzi. Pakati pa makumbo. Wandinzwa. Chokwadi zviri kunzwika guru. Uyende kumabverezuwa. Anzi ndienda kumabverezuwa. Wobva waenda kumadokero. Wobva waenda kumadokero. Udzokere pakati pemusha. Udzokere pakati pemusha. Utakure mudonzo wako. Tinotenda. Ngatakure mudonzo wako. Anzi mimi mchatakura mudonzo. Tungamire musha wako. Tungamire musha wako. Takura mudonzo wako. Takurai mudonzo wate guru. Muone mkono weboro. Muone mkono weboro uri kumba kwawo. Indai. Tinotenda. Ndakuzviona pano. Mwana wenyari.
Man, chapinda mchi. Musmati! Uyakapinda musmati uyu. Apo achenera. Gondwa toroga. Apa makamera wanda. Zviri pazvibongowa yacho zvinenge zvinobatsira. Panapa tine vemedia vari pano, saka zvavaripo vemedia. Hanzi ndinotenda pamusoro pemuzinda wake baba uyu. Zvandakareva nekumudza, zvandakareva nekududza ndizvo zvandaita. Oshi piri magarikwa neandakuda mumuzinda kuti zviite zvakanaka. Aiwa.
asiyambiro ndinoyambira kuvazunguru vangu kuti homwe iri kureva iyo homwe ino iregererei hanzi mundiregerere ndapota mundiregerere ini wakwagomo pandinomuona akaenzera padondo pamuchandipunza vakandiona ndakafa pasango ndikuye kunyumba kwako akuya kumba kwako iwewe unenge wandipunza musoro bhangu ndichashedza zvakare vakareva vachashedza zvakare ivave midhi ava nevegazi rako neveropa rangu ndokusanganisa wondisanganisa zvikude pachena kuti ndiwo wandipunza nekuti makajaira kupunza vanhu nekuti hamundikwanisi ine hamundikwanise mwana womiranzi ndizvo zvamuri kupangana ndo zvamukurangana izvozvo pangana ini ranganai ava teguru n'anga iri umwi ranganai n'anga kwete muprofita n'anga ndewe kukubata ine handisi kukubata ine ukauya kwangu kusejari kwangu ndokwandokubata kwete kuno mazinzo aka kana mukada tsoka musaite kunokora ndisipo uyai mundiudzoti tsika apa ndotsika otora woenda nayo wonogadzira mushemushi kana ukada weti ndokuitira muchigubhu wotakura woenda unogadzira mushe kwete kunditera kwandikuenda kusango uko mazinzo aka ndofunga atawirirana chishona chandikutaura ichi waranganwa mwanangu wanzva maita basa teguru usadye pose pose wanzwa ndazinzwa ndijewo futi kumba kwawo usamuoresane namunhu maoko tinotenda manzwa munoda kundibata chishanu imi wandinzwa ndazinzwa teguru ndakuona pachakumuoresera ndizvozvo ndichakupa rukudze nekuuchira maoko ndatenda ndakupa muchinyakare changu chaicho tinotenda wandinzwa ndazinzwa teguru kana kwako kuzumba ukasvika uchira maoko ndatenda ndikwe pane rukudzo ndinotenda kwete manja umu zvakanaka anokubira chipo chako maita basa ndatenda ndatenda manza imi munoda kundimhoresa ka mukwane kubva pana handisida kumhoresewa ndatenda vari pamutanda teguru sekuru vaye vatabva kumbe kwatabva uko aiwa ndinotenda ndauchira hanzi aiwa ndinotenda ndauchira mutandangoziba hanzi vanozoda mutandangozi wokupisa kumba vaupisire mazuva matatu naiye zvakare achizvipisira nemiwo zvakare muchizvipisira magariko akanaka musha uvhurike ngozi dzakapariwa zvakare ngadzibude mumusha ndatenda muchazopinda muzumba vaombererei maoko avo mune zvekutaura here seku mune zvamukuda kutaura here ameno mune zvamukuda kutaura here pabasa raitwawo teguru hanzi vari kuda kubvunza kuti chinhu ichi ndechawo here kana kuti ndechani hanzi ndakareva kuti ndechemurudzi rwenyu kubvira kudzinza kusvika mhosva pauri ndo dzandakakuchekera nyora dziye ndakati uya nemukaka tikabvumirana kudzumburira ropa rako kuti rigova manake vapwere vako agare zvakanaka ndinotenda handiti mazinzo izvozvo ndo zvaikanganisa vana chine vanhu vani hanzi ndo zvaikanganisa vana izvozvo vana kusagara zvakanaka vana kusagara mudzimba izvozvo saka harorewe kana iye ane murume wake uyu hakuna mukadzi anoita varume 2 tatenda varorere manja vanoda kutibata vanenge vane matambudziko ndichakupai nhamba dzasekulumira dzinoti 0778 291 731 0778 291 731 ndidzasekurumira idzodzo kozoita dzangu 0777 065 495
ndedzamadzibaba bibastens idzodzo 0777 065 495 idzodzo